Vanongoda kuti wachete vanhu ava nyangwe zvakaoma kudaro. Chengeta
kuti mufuro wacho sadza nekanyama anofara siwa chipiri wacho sadza nezindu anofara siwa chitatu wacho sadza nekuru anofara siwa china wacho sadza nemadora anofara siwa chishanu wacho huku nemupunga anofara osoti purufosi yacho newikendi anofara kuti bata vese hamuna kumborasika muri pachirongwa huchi pasina nyuchi neni wenyu Mavharo DZ Dizola. Nasi ndaita rombo rakanaka rekusangana namukoma Albert Gadzi vanotungamira chikwata cheorchestra Maombo Azo. Regerawo nenhasi airtime inotopera kana yabiwa nhasi. Mukoma Albert, musambo wenyu unonzi kudini? Tinonzwa mazuva anaya kwane urban groove, kwane dancehall, kune sungura, kune dendera. Wenyu chaiwo ndipapi pawo pauri? Musambo wangu uyu zvipachina 100% sungura music. Museve unobaya unojunga chaiwo. Ndo musambo wandoridza. Muri kungozunzira kavatereri musambo wa mukoma Albert unonzi museve unobaya pane nyama neti. Aiwe hanzi nevamwe chenjera kugarira pamusoro pemuseve. Komana imi kana kukotamira kana kuti unogara pamusoro pereza munoda kuti mubate ma-OG ma-originals emusambo wa mukoma Albert kuti munzwisise zviri kufamba zvichiitika pamhanzi wavo, nekuti ukangouteerera kudai zvika hautomboda kuzosiyana nawo. Mukoma Albert, tichifambira pamberi pamunenge makazorora zvenyu musingaite zvemumhanzi, munenge muri kuita seiko tibatisei zvenyu kuti free time yenyu yamunenge musiri kumboronga zvemumhanzi izvi munenge muri kuzvigona sei? Pa free time yangu mukoma wangu ndinofarira kuenda kuma game park ndichinoona mhuka. Dzimwe dzenguva ndinofarira futi zvekumhanya sports kutamba bhora. Ndo zvandinofarira izvozvo. Kujimu ndinomboendawo zvangu pano nepapo. Chakaipa chaicho hapana. Iyo miri unoda kuti munhu ugare wakasimba kuita mamasiro kwete kudya chete. Muri Zimbabwe donzo rechirongwa ndere kuti tizivane nevaimbi vedu, tonzwa mhanzi dzavo. Rega timbopinda pa album zinana nemagitari ndimbotora kambo kanonzi Diaspora. Ndo kambo kandakatanga kunzwa nezve orchestra Maombo Azo. Pane muchinda akangondinzwisawo ndo pandakanzwa kuti basa rakabatwa panapa rakaoma. Iyambiro iyi kune madzidedhi nana mama vakafunga kuti Diaspora ndo mhinduro kune zviri kunetsa. Asi chinoda kuzozikanwa ndechekutika munoda kuti muzoziva kuti hazvina kunaka kuti mugare muri kwache. Mukoma Albert, nditsanangurirei tinzwe kuti zvakauya sei na Diaspora. Rudo apa pakati womei. Ndakacherechedza ndikaona kuti rudo chinonzi rudo chinobatanidzwa zvinhu zvakawanda. Rudo runobatanidzwa nechikudo.
tuliambo tuchisveru tusetswa meno zvechingoitika so kunge vana vadiki kunge kutamba kunge kuita sei. Saka mubvunzo wangu unozovapa kuti ko kana mumwari mhiri uko munenge muchizozvifambisa sei, nekuti hongu tingataure pamawhatsapp nemukadzi wako muchifadzana muchinyora mameseji, asi hapana imwe nguva yekuzoti munenge muchida kuzoti muonanezve muchimbofarawo muchitauriranawo ane nhuna dzake achiburisawo zvichingodaro chichienda. Saka zvinotinetsei manje kuti kana mumwari kure manje ipapo manje panondinetsa ipapo. Saka zvakangonaka ngoti hongu mabasa anotimanikidza, asiwo tichita tichirangarirawo kana tine madzimai edu tichimbopfuura tichivashanyirawo zvenguva duku kana zvemazuva 2-3 tichionana kuti rudo rurambe ruripo, nokuti chinosunganidza rudo ndo zvandatsanangura pekutanga izvi, ndo zvandaedza kutsanangura mukoma wangu pasongo ndikatizoka ukamusiyaka bhozi pane vamwe vanotochiva uine mukadzi wako aita mukadzi dangari wangu zvarova kuti kutora nguva refu uripo futi zvinoita sewawapa mukana. Saka magora ka vanovhuta ka makocha inendi mukasi wanga utisiye kutambura kwake ndinaye hakuna inemi, rwindo rwandafamba naye rwakareba, ungakalumbawi sirivekandovanzanga munondimoenda chautadza tipatsa kana kuri kushanda ndingachanda samune simba kuitira iyo wagare nemufaro.
zvakakwana ukaenda kuenda asina zvakakwana angararama seiko mumwe wako asina mari angararama seiko mumwe wako asina mari varai vanaba mutadziite mabure varudo